zvatanga muri yeZimbabwe uyai panapa timboonesana nyaya iripo. Unozati inini most of the times ndimbori munhu wekuti dzimwe zvacho zvinombondijamba, zvimwe zvacho ndinomboiginwa, but apa pakadai so apa kwatona nyaya yatobuda inini as long as ndiripo handinyarare. Kana muripo masahwira ndatiungane vanoziva kuti munodedzera kuti pasi neZANU-PF ngoma ndiyo tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho timboiboa iboikani. Breaking: 5 students from University of Zimbabwe have just been arrested. They were apprehended during a peaceful demonstration where they were calling the government to pay lecturers living wages. Doma shoka tiri kusangana navo 5 students veku University of Zimbabwe vasungwa. I think ndo vanhu vaya kuzobuda chitaura kuti isusu zvatichaitaka tonongoti threatena kuti tichivhare chiuniversity chocho kana musiri kupa manhingiriro mari dzavanogutsikana kuti zvikwanise kuenda kumberi, because lectures avazoite zvinhu nebasa nemwoyo wese. That is the issue. And ndiri kuona futi imwe nyaya Zimbabwe pari kunzoni we have been made aware of the kidnapping and subsequent brutal assault of young journalist Takudzwa Gift Washaya over a false accusation related to politics. He was kidnapped from his home in Sunningdale, Harare by armed men in a black Toyota GD6, brutally assaulted, injected with an unknown substance and sustained several injuries. We strongly condemn this behavior. Journalists must be protected, not targeted for doing their job, according to Citizen Coalition for Change X account. Doma shoko ari kubuda atiri kutambira panapa pakashata pari kupisa. It's like mawani chao unozoti andangu wanda mbobva kuzvitaura muri yeZimbabwe zvinhu izvi kuti muZimbabwe itori struggle. Izvo zoti utodedza kuti muchando ka it's struggle muchando. Every day Zimbabwe is struggle, but vanhu vakawanda vanozvitora simba vanononga pasina chinchini. And I always tell you guys, unoona zvinhu izvi chese chonongochita muZimbabwe as long as uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF famba uchicheuka, because unogona kungosungwa zvosungisa Zimbabwe unongosungirwa zvese wakatuka president chero usina kutuka unongochimodzi wakatuka kutoti pasi naye ikoko unogona kuti uri kuti pasi kudii kwacho something jekuti I don't know. But inini nhingiriro yangu haisi kuchinja, encouragement yangu haisi kuchinja kune vechidiki vegeneration imwe yese iri kuda kuti vari kutarisa kuti ngatibudirei vese pa 50 years vapfana vese vane ma 50 years zvichidzika unogumira pa 25 tikungoti ndo age yacho yekutombopinda iyoyo zvese because ukanyatsotarisa face ya president Mnangagwa ukanyatsoizuma ukatotarisa kana skin ya haushaye pakasonwa so like struggle yacho haisi easy, haisi kungosungwa avakomana ivo pavakatopinda vaingopinda vachirova vachiita sei vachididi vachisungwa ukabvunza kuti vakasungwa kangani. I don't think unotomboziva kuti kangani, but that is the struggle. Saka kureva kuti ivo zvinhu zvavaenda vachinorwira zvacho vachiti tinoda kusunungura vakarwira kuti vapinde pazvigaro vanhu vakangopinda kuti vachinje political party, but zvokuzoti kusunungura nyika izvonzi yasununguka vanhu vachiri kusungirwa kutaura chokwadi, vanhu vachiri kusungirwa kuripota. I don't think kuti zvine zvinhu zvakadaro zvinofanira kuti zvinenge zvifanira kunge zvichisungisa, but tozotaura nezvenyaya idzodzo because most of the time ndozongonzi uyu yatanga anodidi. Vazhinji venyu muri magwara makatopfeka ma-earphones kwamuriko mutoti anondikuwadzisa maneighbors angu anozozvizo anondidaiso hazviperi. Anyway, to those who are in South Africa, kana uchida kuregister company yako usina work permit kana kuti study permit, bata ve-education research mukoma owen vanopedza masports ndokubasa kwavo ishasha. As even if you are outside South Africa chero iwo chinongodiwa chete kungovafonera wabata panhamba dzavo dziri kubuda pascreen idzodzo vokuregistera company zvaeasy. Chinongodiwa valid passport chete ubva waregisterwa company yako wakutojumawo matenda wakutokwanisa tenda rinotraiwa hama dzangu unombotraya pese pokufungidzira kuti ndo nhingirikini yaunogona iyoyo paunofamba nayo unogona kungojuma handingazokuudzei zvese zvakawanda kana kuti wauda usirwa masubcontract aya zvinodawo neregistered company neFNB business account. So contact mukoma owen vakuitirei zvinhu izvozvo. Ndichazodzoka takuonesana hedu dzimwe nyaya dziri paground.